vanhu vachizoneta manje tava kuona kuti kunyangwe nechange radio yakuzvivharisa yava kuti aiwa Mnangagwa must go. Sanapinda mashoko nekuda kweevent kana chiitiko chakaitika muzvara nezuro kune vanhu vanosapota Nelson Chamisa aiwa noti vo subscribe like otina on the bell icon. Notipinda muchange radio vanyora achiti dictatorship use the same script. Families of opposition leaders in Zimbabwe are being harassed by the police in Zimbabwe. Apparently, Senator Timber and a few others have been taken into police custody. Riot police are besieged his homestead. It's time to end this madness. Wanyarachiti, Zimbabwe arise. No to GMU, no to 2030, no to third term, no to Sabc Zim chairmanship. No to illegitimacy, no to corruption, no to dynasty, no to police brutality on vendors, no to unjust taxes, no to partisan food distribution. Tukona kuti aiwa vanhu vechange radio vari vachiti hatichadi zvinhu zvezvavalisa apa chairmanship hausi kufanira kupiwa Zimbabwe, hausi kufanira kupiwa Mnangagwa. Noda kuti vanoabusa ma-human rights, vanoabusa hunhu hwema-opposition leaders. Noda kuti chiitiko chakaitika nezuro apo pakaoneka kuti aiwa ma-prominent allies Nelson Chamisa anoabuswa chinzi aiwa ngavafambe patara nemabvi. Zvanyatso kuonekwa brutality yemapurisa pama-opposition personnels. Sachimbotodzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pevanhu vechange radio vari vachiadvocate vachiti aiwa Taneta tava go, tauda ma-leaders manyuwani, ZANU-PF must go. Tudzai mafungiro enyu muri kuti kudii pamusoro pemashoko ari kubuda muchange radio awa. Pinai comment section medu tudzai mafungiro enyu, musana kusubscribe, kulike, chinotina on the bell icon.